Vadiwa tariri tinokutendai nekuramba muchingotandadzana nesu tiri muchirongwa Mai Chisamba Show. Ndoziva kuti ikoko maakutokakanaro makasununga kuti ridzira kana kutinyorera. Marriages bill iyoyi yatenderedza vanhu musoro nekuti iri kuti ikataura chino yataura chino yataura chino, asi kana manga musiri kutandadzana nesu muzvikamu zvapfuura, marriages bill iri pano iyi yakutendedza vakadzi kuitawo maparika, varume kuita maparika. Muchato iya yaimbonzi ndine muchato wangu 5.11 wekuchechi wafanana zvino nemapoto, wafanana nezvimwe zvakadaro, asi regai zvirambe zvichingotaurika muchinzwa kuti magweta edu ari kuti kudini. Ndine mubvunzo kwauri Danai. Tiri kuona kuti pamarriages bill iyoyi itsva iri kutaurwa iyi, mumwe munhu akachata iyo 5.11 wadikani tiri kungokupai semuenzaniso nokuti ndo muchato wanga wakasimbisisa. Munhu ane 5.1 muchato wavo, poitawo mumwe uyo taurai natendai varoorana kumusha mutsika dzedu nemagariro. Pamarriages bill vari kunzi ngavaende vanonyoresa muchato wavo. Vanonyoresa muchato wavo kwapera nguva yakadiniko? Muchato wavo iwo wavanyoresa waenzana here neuyu muchato? Zvakamira seiko? Nokuti hapana chiri kunyatsosunga kuti chinoda vanhu vari kutiti ngatitaure nyaya iyi. Vanoda zvinhu zvinosungwa. Kana uri mutemo ukasunga, ngauzikanwa kuti uyu mutemo wasunga apa, uyu mutemo wasunga apa. Nekuti pamarriages bill zvinhu zvese zviri kungoita madiro aJorgina. Muchato yedu yeZimbabwe inoti zvoni kana iwewe wakangobvisirwa pfuma pachivanhu nemunhu akatoenda kwaMudzviti akatonochata, makatosiyana, ane muchato wekwaMudzviti chapter 511 iyoyo muchato unoendeswa kukoti, unodhindwa kana kuchechi. Anditi anonzi iye ndiye ane muchato wakasimba kupfuura munhu abvisirwa pfuma. Saka bumbiro redu remutemo riri kuona se pari kukanganiswa ipapo nekuti munhu wese ari kufanira kunzi akaenzana pamutemo. Saka pakuda kugadzirisa apa vakanyora kuti ivo mubill iri, kana iwewe uine muchato wepachivanhu wakabvisirwa pfuma, unofanira kuenda kunonyoresa muchato wako paine 3 months after wabva kuroorwa kana kuroora. Asi unotizve kana iwewe usina kuenda kunorejistesa kana kunonyoresa muchato wako, hazvina mhosva, unongofanisa kugara upenyu hwako uchingoenderera mberi. Saka isusu tiri kuti mutemo uri kunyatsa kudei, uri kunyatsa kuti kudini panyaya yevanhu vanenge vasina michato yavanenge vakanyoresa. Uyezve iri kuti munhu wese ari kupiwa ruchengetedzo rwakaenzana pamutemo. Handiti asi ukatarisa mubill iroro haizombotaure zvakare nyaya yevanhu vane wanano isina kunyoreswa. Saka iri kunyatsokuvadzivirira chii kana ichingovataura pane dzimwe nyaya yovarasa pane dzimwe nyaya. Ndo pane nyaya yedu isusu kuti mutemo watinawo ngaunyatsokunyora pawakananga kuti toda kugadzirisa ichi tichifamba so, kwete kuti yombotaura apapa sezvamataura kuti yoruka juzi rozorudunura juzi. Uri kunyatsozvitseketudza, uri kunyatsofamba nazvo. Ndoimba kuti vari kuteerera vari kunyatsonzwa zvazviri zvine misiyano yazvo. Isusu patiri kupiwa nyaya idzodzi dzichibva kwamuri vadiwa vatariri, dziri kutotyisa. Ava vari kutaura zvavo, ava vari kutaura zvavo, ava vari kutaura zvavo. Saka tati regai tidaidze nyanzvi dzedu. Pane mumwe akabvunza kuda kuti zvambobva kunani kuizvozvi, nekuti vanhu vanga vakagara zvakanaka vachiziva kuti kana munhu akaroorwa pachivanhu chedu, akaroorwa. Kana munhu achichaya mapoto, ari kuchaya mapoto. Kana munhu aine muchato, ane muchato. Zvambobva kupi? Imbopajekesa kuti vanhu vazive. Ndinotenda Mai Chisamba. Tinoona isu kuti kunyaya dzedu dzinobuda kumatare, panga pakaongororwa pakaonekwa kuti avo vanga vari kunzi vari kuchaya mapoto, vari kungogara vose vasina kunobvisirana pfuma kana kunobvisirana tsvakirai kuno, vanga vachisangana nematambudziko mushure mekunge vakuda kusiyana. Saka naizvozvo muchinangwa chekuda kugadzirisa problem iyoyo, dambudziko iroro ranga riripo, ndosaka pakazouya mutemo uyu watiri kuti ngatibatanidzei marriages bills edu, ringova marriages act edu aungova mutemo umwe chete. Tinoona zvakare kuti mukugarisana kwatanga tichiita panyaya dzenhaka,
mukadzi anga achiti akagara nemurume kunyange makore 50 sezvakataurwa kumatare kwedu munyaya yasekramai visas sekramai kuti chero makagara 50 years musina kuroorana hamuzi mukadzi nemurume, ende mukadzi iyeye hapana chaanokwanisa kubhenefita oro kuwana kubva muestate yemurume wake. Saka muchinangwa chekuda kugadzirisa izvozvo taona tava nechii yatiri kuti marriages bill iyi iri kuzama kuda kuchengetedza munhukadzi. Ndizvozvo mashoko makukutu nokuti isusu tiri vanhu vane tsika nemagariro. Ndikuya kwauri Danai, kazhinji kuziva kwatinoita mutemo, vanhu vanoedza chaizvo kuti pabumbiro remutemo wenyika paedze kuti tsika nemagariro zvedu zvidyidzane, nekuti sezvanambotaura mune chimwe chikamu chapfuura, wanano dzedu isusu sevanhu vatema iwanano dzemhuri. Ndosaka muchiona dzimwe nguva nyaya dzekuchaya mapoto dzisingagashirike, nekuti pada kunenge kusina munhu mumwe chete ari kuchayiswa mapoto. Handiti mazvona, kunenge kusina munhu. Ndosaka muchiona kuti kana kuri kurufu, munhu wamunotoziva kuti anogara nemukadzi anouya ega, mukadzi wamunoziva kuti anogara nemurume anouya ega, kumichato, kuungano dzemhuri haana kusununguka kuuya. Saka izvozvo izvi zvaakuitwa sei? Zvinogashirika here munyika yedu kuti vana mai vaitewo maparika? Ndakukubvunzawo pfungwa dzako, nekuti mutemo uri kuzvitendedza kuti amai vane murume wavo vari pachapter 5.11 vanogonawo kuita chikomba. Zvinogashirika here mutsika nemagariro muzvitendero zvedu? Vanhu vari muno vane zvitendero zvakasiyana siyana. Muzvitendero zvedu hakusi kunge taakuputsa nyika here? Hakusi kunge taakuparadza rudzi here? Tichitarisa mutemo wedu unoti munhu wese akaenzana pamutemo, munhukadzi nemunhurume. Saka munhukadzi anokwanisawo kupinda muwanano yakasiyana siyana, same way kana kuti nenzira yakangofanana nemunhurume. Saka pakuti mutemo uri kupa munhu kodzero dzekuve akaenzana, munhukadzi kodzero dzekuve akaenzana nemunhurume, ndo pari kuita kuti nyaya dzese idzi dzisimuke, kuitira patinotarisa iyo yatinoti kuchaya mapoto kana kuti civil partnership iri kutaurwa mubill iri kutaura kuti chero munhukadzi anokwanisawo kutopinda muwanano dzakasiyana nenzira inongopindawo munhurume. Saka kana tichitarisa pamutemo zvinenge zvichienderana nebumbiro remutemo yedu yenyika, kana tichitarisa isusu kuenzanisa kwevanhukadzi nevanhurume. Asi tikazoda kutarisa tsika dzedu nemanzwisisiro atinoita magariro edu sevanhu vemuZimbabwe, ndinoona sezvichanetsa kugamuchira, especially tikatarisa kana kuti kunyanyanya tikatarisa vanhu vari kumaruwa, nekuti ivo vanonyatsokuchengetedza mitemo yavo yenharaunda, kana kuti yatinoti customary laws. Manzwisisiro avanoita upenyu hwakasiyana pamwe nemanzwisisiro anoita vanhu vanenge vachigara mutauni. Saka panyaya iyoyo yekuti munhukadzi ave nekodzero, tichaona pachikonza nyonga yebarika mai vaitowo chikomba chavo. Saka inini ndinoziva kuti imimi muri vanhu vanorwira mana mai, muri vanhu vasingade nyaya dzemhirizhonga. Apa ndaakukubvunza sedunga munhu, tisiri kutaura kuti taziva kuti mutemo uri kuda kuzvitarisa, marriages bill iri kuzvibvumidza kuti mai vanogona kuitawo chipari chavo, baba vanogonawo kuitawo chipari chavo. Vanhu havapedze here kupondana? Vanhu havapedze here kunetsana nenyaya idzodzi dzaakuitika? Asi ndinoda kuti uzopindura muchikamu chinoteera. Ngatisanganei muchikamu chinoteera.